muri kungwarirwa nemazuva anaya, musangwarirwe vana veZimbabwe mazvinzwa. Saka Chamisa akapindura word rekuti dialogue, nekuti vari kutsvaga kuti pana Geza panosvikwa sei. Zvino iye Chamisa akaonekwa ari an access yekusvika pana Geza. Munofunga kuti panobuda chakanaka imimi? Munofunga kuti panobuda chakanaka kuna Chamisa? Anotonzi lead us. Nekuti how come kuti unoita dialogue nemunhu watu. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Kulient TV. Atibatike zvechopu chopu. Unoziva nature yeconfusion iripo Kulient. Confusion yekuti kana vanhu vakasa enlightwa inogona kuramba kuchinja. Confusion yakacreatwa especially kubva paka commenta Nelson Chamisa. Number 1, Nelson Chamisa achibvunzwa pamusoro pezveZanu PF. Pamusoro pezve 31st March movement. Regedza ndikuudze Kulient. Uvhunze kana nyoka yemabhunu achakutaurira. Hanti mazvinzwa. Chamisa vanhu vaimubvunza vakanga vasingamubvunze nezvenyaya yekutaura navaGeza chete zviperera ipapo. Chamisa akanzwa toni yevanhu vakanga vachimubvunza mabvunziro avakanga vachiita kuti ndiwo aya majournalists eZanu PF anoti akatumwa akakubvunza zvaunopindura they will use against you. Vanobva ngotuma maCIO there and there wobva wauya kuzokuataka vachikokupedzera. Handiti uri kupanzwa. And Chamisa aizviziva kuti vanhu vake chaivo havana time yekuti vamubvunze. Vanhu vaChamisa chaivo vanoda Chamisa chaivo. Uri kupanzwa Kulient? Vanhu veZimbabwe nyatsoteererai ndichimbotaura naKulient. Ndiyo rakanyanya kujaira, asi ndinenge chida kuti zvinhu zviiswe kwamuri. Vanhu vaChamisa chaivo veopposition party. Handiti even iwe you by yourself as an opposition party member haugoni kuenda kunobvunza vaChamisa nyaya yekuti makaita dialogue here. Makaita dialogue here naMudhara Geza. Hakuna zvakadaro. Hamungambobvunza leader wenyu mazwi akadaro. Number 1. Number 2, vaGeza vakati inini ndakataura ndichiudza vanhu vakaita sema leaders ema opposition parties ana Chamisa kuudzwa nekuita dialogue zvinhu zvimwe chete irapo. Ndoda kuti ndinyatsokutsvaga nzira yekuti vanhu vanyatsokwanisa kunzwisisa zvinhu zvavaroda kuzoita, kuti vanenge vachizoita zvinhu zvakamira papi, zvine nzira dzipi. Nekuti vanhu vane confusion Kulient. Toda kuti tirambe tichipataura kusvika musi wa 31 March. Uri kupanzwa? Nekuti pakatsvagwa means dzekuda kudisconnecta vanhu vema opposition parties from the thing iri kunhingirikira, iri paground. Handitika kuti vanhu vaparadzaniswe, vamwe vachiendeswa uko, vamwe vachiendeswa uko. Handiti uri kuona manje inonzi vanoiti chii? Vaishandisa vachiiti chii zviya? Divide and rule. Handiti uri kupanzwa? Ndo inoshandiswa neZanu PF. Inonzi divide and rule. Ndoye vakashandisa even kana pakudestroya CCC yake yeChamisa. Handiti uri kupona? Ndo old school tactics avo avanongoramba vachidzokorodza vana veZimbabwe and they fall into it repeatedly. I don't know how many times. Handiti uri kupona? So that divide and rule iyoyo ndo yakasenzeswa nemajournalists zvigananda achienda kunovhunza vaChamisa vachitaura nyaya yekuti dialogue. Uri kupanzwa? Ndokubva vadzoka vaine statement redialogue risina kumbobvira rakambotaurwa before. Handiti uri kupanzwa Kulient? Muri kupanzwa vana veZimbabwe? Muri kupanzwa? Siyanisai mazwi nekuti munobiridzirwa. Vanokubirirai vanhu veZanu PF. They are very much clever. Vakangwarisa zvimwe zvokuti hamusati mambovaona. Muri kupanzwa? Munobirirwa pane zvinhu zvamakaudzwa imimi, zvobva zvaunzwa zvakaiswa kuseri, imi mobva
varayirwa, makavarairwa kudaro somubva mafungidzira kuti otherwise muri kutamba gemu ramusiri kutamba. Handi muri kupaona vagona vafunga kuti muri kutamba football, makutotambiswa rugby mozoona makubhagurwa muchivirawo kushaya kuti kochi chakuitika panapa. Ndo zvinoita ZANU PF inoshandisa yavanoti divide and rule, ndo inoshandiswa naye Emmerson Mnangagwa iyeyu wandikutaura nezvake nhasi. Handi muri kupaona. Saka Chamisa haana kuita dialogue zvakataurwa. Ana Chamisa vakaenda kundoudzwa, kuziviswa kunzi pazvinhu zviya zvakaitika zviya isusu tafunga kuti tinunure vana veZimbabwe tichibatsiridza, tichicontributa isusu rubatsiro rwedu isusu semawo veterans tichiita izvi neizvi neizvi. Ndosaka uri kundiona ndakatanga kuita izvi neizvi. Ndo zvakaita Mudharani vagesa. Handiti uri kupanzwa. Vataura vakauya havana kutendai munobvunza Chamisa, vakangoti ndakavaudza vari kuzviziva. Ndakavaudza vari kuzviziva. Nedialogue zviri kufambirana papa. Muri kungwarirwa nemazuva anaya, musangwarirwe vana veZimbabwe. Mazvinzwa. Saka Chamisa achipindura word rekuti dialogue. Nekuti vari kutsvaga kuti pana Geza panosvikwa sei. Zvino iye Chamisa akaonekwa ari ane access yekusvika pana Geza. Munofunga kuti panobuda chakanaka imimi? Munofunga kuti panobuda chakanaka kuna Chamisa? Anotonzi lead us. Nekuti how come kuti iwe unoita dialogue nemunhu watiri kutadza kusvika paari? Ngatishandisewo pfungwa kane vanhu veZimbabwe. Ngatishandisewo pfungwa apa, hapatombodi kana kutomboda kumboswera tichinetswa nezvimwe zvinhu zviri pachena. Handiti mazvona. Ndo nyaya iripo. Mazinzwa. Saka Chamisa was not wrong pakupindura achiti dialogue, andinomboita dialogue. Gore rine rese andinombobvira ndakamboita any dialogue. Ndo zvaakapindura Chamisa. And for sure vageza vanombotaura kuti vakaita dialogue nemunhu. Asi zvekuzivisa vanhu vakavazivisa. Handiti muri kupanzwa. Ndosaka inini muchiona ndomga ndane 3 days ndichiedza kurwisa nyaya iyoyo mabudiro yakaita hana kundifadza kutaura chokwadi vana veZimbabwe. Saka nyaya inonzi dialogue ngaibviswe pakati pavageza navachamisa. Asi zvokuti Chamisa anoziva kuti vageza vari kuitei. He knows. Ipapa haiwa musambonyepe zvenyu. He knows. Anozviziva kuti vari kuitei and vari kuzviitirei. And regedzei henyu kutambisa nguva muchimubvunza just because Chamisa is a main target. Kuti zvizvosvika pazviri ipapa apa kuomeserwa kwakanga kwakaitwa Emmerson Mnangagwa achiomeserwa naChamisa. Every day Emmerson Mnangagwa anga achinzwa word rekuti God is in it richiringa mumusoro make kusvikira vageza vazotanga kubudikira. Handiti mazvinzwa. Word rekuti God is in it arinambobvira rakamboresta. Arina. Not even a single day. Rairamba richingoringa. Musocial media muraitenderera tichiritenderedza. Vamwe vachirishora, vamwe vachirituka, vamwe vachiita sei, vamwe vachiripembedza. Muna Mnangagwa word iro rairamba richingoringa day and night kusvikira vageza vabudikira. Handiti muri kupanzwa. Saka Chamisa munhu ari kutotsvagwawo kunzi tomubatira papi. Handiti muri kupanzwa. Chamisa munhu atotsvagwawo kuti tomupa mhosva yei. Zvakatobvirwa kare zvichitodiwa kutoti valinke Chamisa uyu navageza kuti vagone kubata Chamisa semabatira vakaita Blessed Mushanga. Handiti mazvinzwa wana weZimbabwe. Ndoda kuti ndinyatso kutaurirai zvakaita chaizvo. Handiti muri kupona. Saka imimi musavhunduke kuti Chamisa ari kuramba zvedialogue. Anofanirwa kuti arambe zvokuti ndakaita dialogue nekuti haana kuita dialogue but akaziviswa. Kune vakawanda vakaziviswa, maorganizations akawandisa, maopposition parties ese akaziviswa. Hapana vasina kuziviswa kuti mawo veteran apindira chinhu chiya chakanga chichinetsa cheche akuda kuti chifambire kumberi chekuchinjwa kwehurumende iri kutonga. Akavaudza akati ndichazokudai kuti titaure nemi. Handiti muri kupanzwa. Handisi spokesperson waMudhara but ndinotaura zvinhu zvakataurwa naMudhara. Nyoka yemabhunu asi spokesperson waMudhara but anotaura zvakataurwa naMudhara. Handiti tiri kuedza kutaura zvinhu zvakataurwa naMudhara kwete kuva maspokesperson anopindurudza zvinhu zvakataurwa naMudhara achizviisa mune dzimwe nzira dzekuda kuti vanhu vapezere vane confusion, tichidivide vanhu tichifungidzira kuti tiri kuleader vanhu to the direction yekuti vakwanise kuzowana nyika yavo, isusu tichiuraya nekuponda vanhu, ponda future yevanhu, ponda future yevana vedu zvese nevazukuru vedu. Aiwa hatidaroka. Handiti mapona.
Saka isusu tinotaura vanhu vakada kupindudza zvinhu zvakataurwa naMudhara, isusu tinodzoka nemazwi akataura. Vanhu vakada kupindudza zvinhu zvakataurwa naChamisa in response, isusu tinodzokorodza mazwi iwayo tichimaenzanisa tichizviburitsa paground, zvobva zvanyatsokuonekwa nevanhu vese veZimbabwe kuti aiwa hapana zvakapotseka. Chamisa haasi kurwa navaGeza, kwete zvamainyora kuti Geza has been thrown under the bus. Statement renyu iroro handina kana basa nazvo. Statement renyu iroro, varume tinobatana kola, bvisai chistatement chisina basa. Ndozvandoda kutoedza kutotaura ipo pano. Hativirirani ende hatingambofambidzani kana muchinyora manyorero amakatoita, unless kana muri zvigananda nevarakashi. You have a right kuti mudaro just because muri kusenza, muri kutumwa handiti. But zvekuti hanzi Chamisa akaramba zvakataurwa navaGeza. Chamisa akaramba nyaya yaakabvunzwa nevanhu vakamubvunza vachiti wakaita dialogue here, kureva kuti vaiedza kutaura kuti Chamisa ari kuenda kumba kwavaGeza kana kuti kuri kugara vaGeza izvozvo ane access yekusvika pana vaGeza. Ndo zvinhu zvakarambwa naChamisa izvozvo. Simple.